Claim kuchindiro na mari yangu. Yandikaendesa mwana kuchikoro. Kuda zvakare mapepa estate. Ubva wauya na tambo dzacho. Tambo dzacho ngwarupi. Ya, ini jangan yang bawa sumber KPW. Ini jangan yang bawa sumber yang bawa. Jadi kita sudah mapepa ang extend ya katinga. Kataka kukatsa mwana wangu. Ni mali ngambi sauchuru ikosi ya ndani mtasa. Ndio mwana wangu aliuliza ni friend yangu. Tiri ku South Africa kutoka. Ngakona sika tena. Wachipe mwana wangu akandibira ni friend yangu. Yainzi taurai samkangi. Mwana wangu jeje akandibira ni friend yangu. Ndio ndasema tena ndio ku South Africa mtego ndio tiko kabisa ni mkazi. Be arrested, so I was insecure with my dignity. So we got that thing. Since I told her, she didn't have to bank, no see I know where about it. You do it a bit. So back on the family, I write to our dance. I pick up the woman with the damn jamba, Chado, and Mahara. You shall write up for children. Lima, I'm saying, I got to run the phone. I told him, yeah. Even my wife, I got to join the audience. Mwanangu afanya kuno ngada kuba kushandira akuzvinga kuchikora asi chikora kwacho ndiyamendesa ikose ndiyamendesa sababu acho vatatazi ngada kuru asa tikadzisa because ngada tuye kuno tikadzenya tsiperi ine kubawe pasho isiyani mwana wavo because mwana wavo anondira anondura ndowande ndari tuma chiya kuZimbabwe kutenga pakati nayo tenga spend akadani mufunda topasi ngasi tuma futi chanetsana nyaya yembere kutata chichikunetsa pakumbere kuti kuramba pasi ndinoti enda kuchitombokanziswa pane wakati anobatsira ndapanda mutuma kuuya kuno auya ndarongamba mari yekuita kuti pakudzoka mari yangu yanokopinda ipinda every Tuesday kati ayo pembe mari yangu yaramba kusvika tokutiuna mari musi Tuesday kana mari yaita since angani driver waidana naye kumabhazi kutamuka akanditi bebi novari pane munhu andikwerekesa mari ndazotengwa tiketi inozombadhara mari munhu yemusi Tuesday kana mari yapinda ndakati auya zvaita zvakanaka chiuya abva auya so mari yangu ndakatozoona later kuti mari yacho yakaitoshandiswa kuti shamwari yangu yaidana nayo ndiyakatozosendera mari yokuti uye kuSouth Africa evidence yese ndakawana message eshamwari yake yaitaura nayo kuti pandakambata tokutanga ndasina evidence ndazotagada evidence ndakatodzokera kuno taura nayo ndakatodzokera nayo but ndaita zvinhu zvangu yendite zvakako yavandote zvakako ni vana vangana mukadzi handina mwana kana chinogara makore mukadzi takagara kureza kana stand akasema sema akatenga mese stand ya ndakamutonga kutenga stand ndamutonga kutenga stand akabva azosira kuna ngaine vacho nzitambuka icho ende I want kutenga stand mati watenga stand ku kado wani ngomumbi non taka mai price ni mwana wako ile ndare msoto ni wapi atina mindro kana kwa wala osore changa inguni zvukuti tezero kuti zakaramba zvikara zvinanza kuita se no ngura osore ndizwa churu wala wangu wacho angachida kuira kuzo asi akatore passport fambisa la passport muze kwa passport mwana washa kufunganyanza kutaura muno enda unopa mukadzi wako passport mouya kutaura nemukadzi wako nochangamiro kuyananisai kuti nyaya dzenyu dziite sei wakatora passport iwowaika ya mama wangu papassport pane matesi akanzi mapassport ari kuda ma-old stamps pakanzi ari kubvisa ma-old stamps tanga kugara tese tiri kumba mamuri muna August pazvikaitika izvozvo tabva tati mai mwana since panzi mapassport ari kubvisa ma-old stamp ngatiende tichi toisa mapassport kuboda aisikiwe ma-old stamp because makanzi makuchinga mastamp akuti tabva taendesa so zvakazoitika pamuri muna August pakati paAugust zvakazoitika izvozvo within this period of August ndopa ndakamubata kuti munhu ari kuti mapassport yanga achiri kuboda iri passport yanga achiri kuboda iri kupera izvozvo kune munhu wachachitira kuboda vachafonera kuti tikwanise kupfura nchito aiwa zvinetsika mwana
padhuze ndotora pasipoti umupawe uya ati mwana wangu anogona kuuya hava chikurapa totangira paipa iwo mwana wako anopuwa pasipoti wayo kudari kwamambo utenda kuti wakasununguka uya ane kodzero dzake unokodzero dzake tawira next mwene nguva yakanaka next